Treats mandinosura nichiona zvofamba sei. Aiwa ndine ka video kandakabata izvezvi kandoda kuti ndikasike ndasvitsa kwamuri mozvionera motaurawo comment section munofungei nezve intelligence dzine muchinda uyu. Muchinda uyu ane supernatural intelligence, ane njere dzakawandisa anditi. But chekutanga kana uri munyowani usati wasubscribe, I kindly ask you to subscribe, turn on your notification bell so that every time I upload a video you will be notified. Chito zvirikudi kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint, the only Zimbabwean uncle. Vazukuru pano mumwe muzukuru ari ku Vic Falls anditumira ka video kandoda kuti muzvionere. Muchinda uyu he is super intelligent. Super intelligent. But tichiona zvakare video iri kune vanenge vachida kumubatsira makasununguka kuti bata tokuconnectai nevatumira ka video aka tokuconnectai nekuti muconnecta nemuchinda uyu anditi. But vazukuru tiri papo zvakare, musafarise zvekuti unongoona tuma videos obva wati aripi munhu yendoda kutomubatsira unovharidzira vamwe vanhu vakawanda vanenge vachida kubatsira. Isi totofunga kuti munhu akubatsirwa mozotanga kuignore vanhu, munowana shamu nazvo naMwari mazviwa. Musafarisa nekuonererwa. Kavideo kanoteera COVID yakatsa nini? Icorona. Mhlaka 22 March kungesonto. Then mgaba wafani ngo5 September ngeThursday ndahambe kamhla ka29 kungesonto. Mina ngakwangira mina nesikhundleni. Ngo16 February kungomgqibelo. Ibirthday kamnanga ugeza? Hayi. Umhla abantu. Ngamgaba yazi. Hayi. Yomntanya soyini misi. Leyo 14 October. Ngabe kunge Friday. 14 October kabe kunge Friday. For evidence for 14 October Friday. Okay. Then independence ingemani. Kanje independence nini? Ingemani. Alright, and then mina lo nkazana lo meceleni lapha ibirthday yakhe ingo August 15. Ngabe kungemande futhi. Then ibirthday kalo futhi omeceleni uthi 17 December kabe kunini? Ngabe kungomgqibelo. Then ibirthday yomunye futhi umngani wami uthi 25 November inini? Mhla 25 November nje unge Friday. Sivela sonke